Mama wapo waekando chechi. Wenda kuona iti nesu. Hawana kusuka. All night chechi yavanopinda all night iwe. Mama vako iwe. Neku chechi zvangu kuzeti vakaenda kuchechi avatori. Type ya mai vako ndeye kuti vanoti vari ku all night. Kuna matamwari kune type. Saka up to now zuva iri kacha. Vachiri ku all night chete. Kozinda kudzeti mama vakaenda kuchechi nezura ina ndisi ndinopambana ukamutsokuti vari muona mudzizoke zvinovapakata pakati. Anditozivi ndati mama avo. Apa ndikuda chikoro murungu muno. Aiwa. Saka iwa ungomero zvakutipira kana hawo. Kutipira chi? Ndo ungondini. Unacheko chiko. Ndodya machips. Batine dollar ndira tondongo muzama chips akadaro zvakete. Ndio chiko kuwe. Aiwa ndakaita zvakete. Iwo kangonditipira chete mari unodya kani iwe. It's not a problem. Apa muda nditengese nayi mundipa dollar. Oh, ipondo. Ya kana zvikadezva kutaura. Saka matine Inzwa. Iwewe vakangi vangu koma chete. Undikoda. Ndozalati pacha. Togona kutanga majira ndichisaura mire papo. Handiti. Mama! Mama munhu yaya aenda ndakona zvara. Achamba nemagina. Muri sei momsi? Wasikara sei? Saka uruda undiudza kuti ndiri kutamba negefa nayi. Aiwa, vana munongovaziya. Handidi kutaura zvakawanda. Hatorozvinzwa. Ndati handidi kutaura zvakawanda. Handidi kutaura zvakawanda. Ndipe mari yangu. Chete, inini, what I want is my money. Nofuka kuti ungatore such too long uine mari yangu. Indichingosekerera zvisina basa rese izvozvo. Zvokupadza inini. Zvinaweivhi zvese izvi. Nonsense man. Handapesa navo. Aiwaiziya kuti iwewe maraini munokosha. Autore usingabhadhari. Next time usatore mari yangu kana usingabhadhari. Wazvinzwa? Unochena kudai so, iwone zvikwereti so. Nonsense man. Iwe sanibate. Nondizadza maya zvikwereti. Nonsense man. Iwe pinda mamako. Ikoni boyfriend yangu. Rubbish. Kapfambi kemunhu kasingabhadhari zvikwereti. Ndakakweretera.